Tinokwazai mose kune vakateerera panguva dzino. Tiri kuendera mberi nekudzidza. Nhasi ndichataura ndichipa musoro unoti hapana anoenda kuhondo iri ndonda. Hapana anoenda kuhondo asina simba. Kureva kuti chinhu chekutanga is the power. Tikatotarisa kana kuti mauto edu, that's why achitanga aendeswa kutraining. Chinhu chavari kuenda kunoequipwa nacho inhau yekuti vatange vasimba physically pavari. Asi kana tiri vatendi tofanira kunge tiri very strong spiritually. Saka nhau iripo ndeyekuti hatikwanise kukupa nhumbi dzekurwa nadzo nezvombo zvekunorwa nazvo uri ndonda. Chinhu chekutanga kuva uine simba. That's why uchiona kuti dzimwe nganga dzamunoendera unonzi ndine simba inini, vachitaura ndomataurira vanenge vachiita. Kureva kuti chinhu chaari kutanga kuemphasize wamushanyira even une dambudziko ripi, it's about power. Asati akuitira zvese, asati ashonga nhumbi dzekuitisa nadzo, because even ikoko vari kubandiko ravo vanotoshandisa faith. Vane zvavanotoshandisa vari ikoko. Asati aisa faith pazvinhu zvaachakuitira uri kunganga ikoko, chinhu chaatanga kumenshina is the power. Because chinhu chese chinoitwa through power. Ndinofamba through power. Ndinodzinga demoni through power. Ndinorwa nemweya yakaipa through power. Saka chinhu chekutanga chandofanira kunge ndinacho is the power. Saka isu sevatendi tozotadza kuva the more power zvichitaurwa izvo kunzi ari matiri mukuru. Kureva kuti atori mandiri kana ari mweya mutsvene ari mandiri, kureva kuti I have the mighty power. So ndoda kuti ende pandichaverenga kuna vaEfeso, that's Ephesians 6. Pane musoro weshoko unoti nhumbi dzomukristu dzokurwa nadzo. Asi anozoda kuverenga nyaya dzakati wandei ipapo. Ndoda kungoverenga verse 10 chete. Iyi yekushonga taitaura several times. But tinokushongedzai nhumbi muri ndonda, hazvibatsire, munenge muchingokundwa. Saka musoro weshoko unoti nhumbi dzomukristu dzokurwa nadzo. 10 verse. Pakupedzisira hama dzangu, ivai nesimba muna She nomusimba rake guru. Rechirungu roti, finally be strong in the Lord and in his mighty power. Right, pano zvandoda kuti nditsanangure ipapo. Because pari kutotaura kuti finally be strong. Chinhu chekutanga kuemphasize inhau yekuva strong. Nhumbi dziri kutozotaurwa nezvadzo later. Tinozokupa nhumbi, tokupa zvombo zvokuenda kunorwisa, asi uri strong. But apa hausi kuzodependa with your own power, but pane power rauri kuenda kunoshandisa richange richishanda newe. Ndosaka zvinonzi be strong in Lord. Kureva kuti iwe unofanira kunge uri maari iye mauri makushandidzana pamwe chete, kureva kuti power rauchange uchishandisa iwewe is depending on him. Nenge risiri simba rako. Muroi chaichaiwo kwamunzwa achiti manheru, nhasi ndinokuona. Pane chaari kutotemba kuti power repauroi ndo raari kuenda kunotemba naro, ndosaka ari kutaura mashoko iyayo zvichiitika. Saka vanogona kuenda unotaura kuti ndoda kurwisa kuti zvinhu zvangu zvidzoswe zvakabiwa. Nawo yanga chimbotaura wemwe yachina yeye kuti ine mapurpose ekudestroya, kuuraya kuita sei. Hatuchada enda unotaura uchita against izvozvo. But unongotaura you don't have power. But muroi kana achitaura ari kuziva kuti nenguva yakati masimba angu anenge akushanda. Munguva yamanheru masimba angu anenge akushanda. Kureva kuti anenge akamira musimba rehuroi, iwe unenge wakamira musimba ripi. Saka the first thing unofanira kunge une simba rawakamira mariri first. Wazenda unodena hondo. Unodena hondo munhu indonda. Kristu haana. Panapa tichikutaurirai maways ekuti mugarisane naKristu. Agara ainemi nguva dzese, munhu haadi asada kuzomhanya kuita faith ndokutaura kuti ndinodhimanda ndinoclaima zvinhu zvangu. Yes, you can claim, but you don't have power. You don't claim chinhu pasina power, because zvinhu zvese kuti zviitike it's about power. Even Jesu akuda kutotuma vadzidzi vake, ndosaka akazova equipa with the power rekuti vaende kunoporesa. Pasina izvozvozvo vaienda hapana chaigona kunoitika. Vaigona kutaura kutoti out, but zvisingaiti. So atidi mutendi anoenda unopfeka nhumbi iri ndonda. Be strong first. Uri musimba rani raiye Mwari first. So ndoda kuti ndiende pandoita go deeper nekutsanangura
ratinoti iro simba raMwari racho kuti rinenge rakambomira sei. Zvimwe zvacho ndambomenshina zvimweya mutsvene waunenge utori nawo, unenge utori equipped neningi. Wakagamuchira Jesu uchigara pamwe chete naye, unenge utori equipped. So nekuda kwenguva ndichati mhanyei, nofunga nenda kungoemphasize chete. Alright, tinongoenderera mberi sezvandambotaura kuti tinofanira kunge tiri musimba raShe. Rechirungu rotaura kuti in the power of the Lord. Kureva kuti harisi simba rako raunenge unaro, and the mighty power of God. Kureva kuti unenge wakatomira in the power of somebody. Saka ndakuda kuenda ndichitsanangura mamiriro anenge akaita simba iri, tingarinzwisise sei simba irori. Saka ndine mavhesisi andichagona kupa iye zvino anogona kutipuritsira kuti simba racho rakambomira sei. Zvimwe zvacho pane iri kuna 1 Corinthians 1:24 inoti, asi kuna vakadanwa vaJudha navaGiriki, Kristu isimba raMwari nouchenjeri hwaMwari. Kristu isimba raMwari nouchenjeri hwaMwari. But to those whom God has called, both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. So apa pataita benefit yekuti izvezvo ndiri kutotsanangura ndachitaura zvepower mainly, but wakutozonzwa nezvewisdom zviri kutomentionwa ipapo. Kureva kuti kana wava naChrist watova nesimba raMwari ratiri kutaura the mighty power of God. Kungova naKristu mauri watova ne the mighty power of God. Ndo zviri kuemphasizwa pamusoro pazvo newisdom, uchenjeri. Even paunenge uchitenda kuhondo kwacho haungangoenda futi usina uchenjeri. Power waanaro, uchenjeri waanawo. Because paunenge uchirwisa pacho unofanira kunge uchitoziva kuti neengo iyi ndinokwanisa kuita sei kurova. So ndo yekutanga. Yechipiri ndichangoenda pana Romans 1:16 kuti, I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God for the salvation of everyone who believes. Toda kuigumira ipapo. So rimwe simba raMwari is the gospel. Kungova nevhangeri mauri unenge utori nesimba raMwari. So tani